The world's most trusted union, IPU, Interparliamentary Union, zvayangopinda muZimbabwe. Aiwa takuona kuti vanhu vakuda kudzokera kuna Nelson Chamisa. Takuona kuti aiwa yakonzeresa. Ndotaona ruling yayo yangopa yavhundutsa vazhinji. Vanhu vamwe vakati aiwa future ZANU-PF yaiona here apa. Ndotaona kuti kunyangwe nevanhu vakaita sana Monzora naPromise Mkwananzi vakuda kudzokera vachiposta aiwa nhau dzinoratidza kuti aiwa vari in line, vari ku-opposition, havasiri ku-ZANU-PF. Saka pina mashoko abuda muzanu nhasi ndopano kuti subscribe, like, wotina on the bell icon. Saka imwe figure yataona panapa ndiPromise Mkwananzi. Tinoziva kuti Promise Mkwananzi aiwa pane mapost aifamba tonzi aiwa Promise Mkwananzi mukomana wekauyo. Vamwe vachiti avanenge anoshanda kuintelligence kana kuti anenge aibetseredzawo vanasengezo chabangu pakuita kuti ava vaNelson Chamisa vaforfeit vasiye batiro TSHABANGU. Vanhu anoya achiposta achiti we stand with the president Nelson Chamisa, the most forthright leader of our generations. Ndo mashoko anoitwa panapa naPromise Mkwananzi. Tona muzvara nezuro racho akapostawo aitaura mashoko kuti aiwa ruling yakaitwa neIPU ndeyechokwadi isinomira nawo Nelson Chamisa. Vanhu vatanga kutora zvavanoda, vanhu vatanga kupinda vachiti aiwa Promise Mkwananzi uyo ava kutodzoka kuna vaNelson Chamisa. Vava kusvora nokuti kuti chokwadi chava kubuda. Amene chimbotudzai kuti munoti kudii, nokuti ndimi munoziva, vanhu ini munovaziva, vanhu vamaitevera. Chimotudzai munoti kudii pamusoro penhau. Uyu samuziva kuti vaNaPromise Mkwananzi vatosiyana nyangwe nanaOSALOSZIBA, vakasiyana na Amos Baya vachienda kuBlue Movement vakanzi aiwa vanenge vanopenga. Saka chimbotudzai munoti kudii pamusoro aiwa pemashoko ari kubuda. Pine mucomment section medu zimafungiro enyu. Musangano subscribe, like, chinotina on the bell icon.